VaRoma chitsauko chokutanga. Paulo, muranda waJesu Kristu, akadanwa kuti ave mupostori uye akatsaurirwa vhangeri raMwari, vhangeri raakavimbisa kare kubudikidza navaprofita vake mumagwaro matsvene, pamusoro pomwanakomana wake uyo pakubereka kwake somunhu akanga ari chizvarwa chaDhavhidhi, uye akaratidzwa nesimba kubudikidza naMweya Mutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari nokumuka kwake kubva kuvakafa, Jesu Kristu Ishe wedu. Kubudikidza naye uye nokuda kwezita rake takagamuchira nyasha noupostori, kuti tidane vanhu kubva pakati pavahedheni vose kuti vave nokuteerera kunobva pakutenda, uye nemiwo muri pakati paavo vakadanwa kuti muve vaJesu Kristu, kuna vose vari muRoma vanodiwa naMwari uye vakadanwa kuti vave vatsvene. Nyasha norugare ngazvive nemi zvinobva kuna Mwari Baba vedu nokuna Ishe Jesu Kristu. Pakutanga ndinovonga Mwari wangu muna Jesu Kristu pamusoro penyu mose, nokuti kutenda kwenyu kunoparidzwa panyika yose. Mwari wandinoshumira nomwoyo wangu wose mukuparidza vhangeri romwanakomana wake ndiye chapupu changu kuti ndinoramba sei ndichikurangarirai muminyengetero yangu nguva dzose, uye ndinonyengeterera kuti zvino pakupedzisira nokuda kwaMwari ndizarurirwe mukana wokuti ndiuye kwamuri. Ndinoshuva zvikuru kuti ndikuonei kuti ndigokupai chipo chomweya kuti mugova makasimbiswa, ndiko kuti imi neni tikurudzirwe pamwe chete nokutenda kwomumwe nomumwe wedu. Handidi kuti musaziva, hama, kuti ndakaronga kazhinji kuti ndiuye kwamuri, asi ndakatadziswa kuita saizvozvo kusvikira zvino kuti ndive nezvibereko pakati penyu, sezvandakaita pakati pavamwe vahedheni. Ndine mungava kuna vose vaGiriki navasiri vaGiriki, vose vakachenjera navasina kuchenjera. Ndokusaka ndichida zvikuru kwazvo kuti ndiparidze vhangeri kwamuriwo imi vari kuRoma. Handina nyadzi pamusoro pevhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa munhu wose anotenda, kutanga kumuJudha zvichizotevera kumuhedheni. Nokuti muvhangeri kururama kwaMwari kunoratidzwa kuchibva pakutenda kuchienda kukutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, akarurama achararama nokutenda. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose nokusarurama kwose kwavanhu vanodzivisa chokwadi nokusarurama kwavo. Nokuti izvo zvose zvingazivikanwi pamusoro paMwari zviri pachena kwavari, nokuti Mwari akazviisa pachena kwavari. Nokuti kubvira pakusikwa kwenyika, izvo zvisingaonekwi zvaMwari, iro simba rake rinogara nokusingaperi noumwari hwake, zvakanyatsoonekwa kwazvo, zvichizivikanwa kubva pazvinhu zvakaitwa, kuitira kuti vanhu varege kuva nepembedzo. Nokuti kunyange zvavo vaiziva Mwari havana kumukudza saMwari kana kumuvonga, asi kufunga kwavo kwakava kusina maturo uye mwoyo yavo isina zivo yakasvibiswa. Kunyange zvavo vachizviti vakachenjera, vakava mapenzi, uye vakashandura kubwinya kwaMwari asingafi vakakuita mifananidzo yakaitwa somunhu anofa, shiri, mhuka nezvinokambaira. Naizvozvo Mwari akavaisa kuzvishuvo zvakaipa zvemwoyo yavo, zvokuzvisvibisa noupombwe kuti vazvidze miviri yavo pakati pavo. Vakatsinhanisa zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata uye vakashumira zvisikwa panzvimbo yomusiki, iye anokudzwa nokusingaperi. Amen. Nokuda kwaizvozvo Mwari akavaisa pakuchiva kwavo kunonyadzisa. Kunyange navakadzi vavo vakashandura zvavakasikirwa kuti vaite, vakaita zvavasina kusikirwa. Navarume vavo vakaitawo zvimwe chetezvo, vakasiya zvavakasikirwa paukama hwavo navakadzi, uye vakatsva noruchiva mumwe kuno mumwe murume. Varume vakaita zvisakafanira navamwe varume, uye vakazviwanira mukati mavo mubayiro wakafanira kurasika kwavo. Pamusoro pezvo, sezvavasina kufunga kuti zvakakodzera kuva noruzivo rwaMwari, akavaisa kumurangariro wokurasika kuti vaite zvisakafanira. Vakazadzwa nokusarurama kworudzi rwose, kuipa, makaro nokurasika. Vakazara negodo, umondi nokukakavara, unyengeri nokuvenga. Vane makuhwa, vanochera vamwe, vanovenga Mwari, vanodada, vanozvikudza uye vanozvirumbidza. Vanovamba nzira dzokuita zvakaipa, havateereri vabereki vavo, havafungi, havana kutenda, vane mwoyo wakaipa, havana tsitsi. Kunyange zvavo vachiziva mutemo wakarurama waMwari kuti avo vanoita zvakadai vakafanirwa norufu, havarambi vachiita zvinhu izvi bedzi, asi kuti vanotenderanawo navanozviita.
VaRoma chitsauko chechipiri. Naizvozvo iwe unotonga mumwe munhu hauna pembedzo, nokuti pachinhu chipi nechipi chaunotonga mumwe nacho unozvipa mhosva iwe, nokuti iwe unotonga unoita zvinhu zvimwe chetezvo. Zvino tinoziva kuti kutonga kwaMwari ndekwezvokwadi kuna vanoita zvinhu zvakadai. Saka kana iwe munhuwo zvake uchitonga vamwe asi uchiita zvinhu zvimwe chetezvo, unofunga kuti ungapunyuka kutonga kwaMwari here? Kana kuti unozvidza pfuma younyoro hwake, mwoyo munyoro wake nomwoyo murefu wake, usingazivi kuti unyoro hwaMwari hunokuisa pakutendeuka. Asi nokuda kwoukukutu hwako uye nomwoyo wako usingadi kutendeuka, uri kuzviunganidzira kutsamwa pazuva rokutsamwa kwaMwari, pacharatidzwa kutongwa kwake kwakarurama. Mwari achapa mumwe nomumwe maererano nezvaakaita. Kuna avo vakatsungirira kuita zvakanaka vachitsvaka kubwinya nokukudzwa uye nokusafa, achavapa upenyu husingaperi. Asi kuna avo vanotsvaka zvavo uye vanoramba chokwadi uye vachitevera zvakaipa, kuchavapo kutsamwa nehasha. Kuchavapo kutambudzika nokudzungaira kumunhu mumwe nomumwe anoita zvakaipa, kutanga kumuJudha tevere kumuhedheni. Asi kubwinya nokukudzwa uye norugare kuna vose vanoita zvakanaka, kutanga kumuJudha tevere kumuhedheni, nokuti Mwari haasi mutsauri wavanhu. Vose vakatadza vasina murayiro vachaparadzwawo vasina murayiro, uye vose vakatadza vano murayiro vachatongwa nomurayiro. Nokuti havasi vaya vanonzwa murayiro vakarurama pamberi paMwari, asi vaya vanoita murayiro ndivo vachanzi vakarurama. Zvirokwazvo kana vahedheni vasina murayiro vachaita sokuberekwa kwavo, zvinhu zvinodiwa nomurayiro, wava murayiro wavo pachavo kunyange zvavo vasina murayiro. Sezvo vachiratidza kuti zvinodiwa nomurayiro zvakanyorwa pamwoyo yavo, hana dzavo dzichipupuriranawo nazvo, nezvavanofunga pakati pavo zvichivapa mhosva kana kuvapembedza. Izvi zvichaitika pazuva iroro Mwari raachazotonga zvakavanzika zvavanhu kubudikidza naJesu Kristu, sezvinoreva vhangeri rangu. Zvino iwe kana uchiti uri muJudha, kana uchivimba nomurayiro uye uchizvirumbidza pamusoro poukama hwako naMwari, kana uchiziva kuda kwake uye uchiziva kuti zvakanaka ndezvipi zvaunodzidziswa nomurayiro, kana uchiti uri mutungamiri wamapofu, chiedza chaavo vari murima, murayiridzi wamapenzi, mudzidzisi wavacheche, nokuti zvauine mumurayiro mufananidzo woruzivo nechokwadi. Zvino iwe unodzidzisa vamwe, hauzvidzidzisiwo here? Iwe unoparidza kuti vanhu vasaba, unoba here? Iwe unoti vanhu havafaniri kuita upombwe, unoita upombwe here? Iwe unosema zvifananidzo, unoba mutemberi dzavo here? Iwe unozvirumbidza pamusoro pomurayiro, unoshora Mwari nokudarika murayiro here? Nokuti sezvazvakanyorwa, zita raMwari rinomhurwa pakati pavahedheni nokuda kwenyu. Kudzingiswa kunokosha kana uchichengeta murayiro, asi kana uchidarika murayiro wakangoita sousina kudzingiswa. Kana vaya vasina kudzingiswa vakachengeta zvinodiwa nomurayiro, havangaonekwi savakadzingiswa here? Uyo asina kudzingiswa panyama asi achichengeta murayiro achakutonga iwe, kunyange zvako une murayiro wakanyorwa uye wakadzingiswa asi uchidarika murayiro. Munhu haasi muJudha kana ari muJudha anoonekwa kunze chete, uye kudzingiswa hakuzi kwokunze kana kwapanyama chete. Kwete, munhu anova muJudha kana ari muJudha mukati, uye kudzingiswa kumwoyo nomweya, kwete kwezvakanyorwa. Kurumbidzwa kumunhu akadaro hakubvi kuvanhu asi kunobva kuna Mwari. VaRoma chitsauko chechitatu. Ko, muJudha anopfuura vamwe pakudii, uye kudzingiswa kunobatsireiko? Zvizhinji nemitoo yose. Pakutanga ndivo vakapiwa mashoko aMwari chaiwo. Ko, kana vamwe vasina kutenda, kusatenda kwavo kungakonesa kutenda kwaMwari here? Kwete, kwete. Mwari ngaave wechokwadi, asi vanhu vose vave venhema. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, kuitira kuti munzi makarurama pamunotaura uye mukunde pakutonga kwenyu. Asi kana kusarurama kwedu kuchiratidza kururama kwaMwari zvinonyatsoonekwa, tichatiiko? Kuti Mwari haana kururama here, kana achiisa hasha dzake pamusoro pedu? Ndiri kutaura namatauriro avanhu, kwete kwete. Dai zvanga zviri izvo, Mwari aizotonga nyika seiko?
mumwe anogona kuti zvino kana nhema dzangu dzichiita kuti chokwadi chaMwari chionekwe uye zvichizowedzera kukudzwa kwake, ko sei ndichizotongwa somutadzi? Ticharegerereiko kutaura sezvatinopomerwa uye sezvinoreva vamwe vachiti tinoti, ngatiitei zvakaipa kuti zvakanaka zvibudepo? Kutonga kwavo kwakavafanira. Zvino tichatiiko? Tinovapfuura here? Kwete, napaduku pose. Nokuti tambopa vose mhosva vaJudha navahedheni yokuva pasi pechivi. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi, hakuna akarurama, kunyange nomumwe. Hakuna anonzwisisa, hakuna anotsvaka Mwari. Vose vakatsauka, vose pamwe chete vakava vasina maturo. Hapana kana mumwe anoita zvakanaka, kana mumwe zvake. Huro dzavo makuva akashama, ndimi dzavo dzinotaura unyengeri. Uturu hwenyoka huri pamiromo yavo. Miromo yavo izere nokutuka nokuvava. Tsoka dzavo dzinokurumidza kuteura ropa. Kuparadza nenhamo zviri panzira dzavo, uye nzira yorugare havaizivi. Kutya Mwari hakupo pamberi pavo. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro unozvitaura kuna avo vari pasi pomurayiro, kuitira kuti miromo yose ishayiswe chokutaura uye kuti nyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Naizvozvo hapana achanzi akarurama pamberi pake nokuda kwokuchengeta murayiro, asi kuti kubudikidza nomurayiro tichaziviswa chivi. Asi zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwomurayiro, kuchipupurirwa nomurayiro navaprofita. Kururama uku kunobva kuna Mwari kunouya kubudikidza nokutenda muna Jesu Kristu kuna vose vanotenda. Hapana musiyano, nokuti vose vakatadza uye vakasvika pakubwinya kwaMwari, uye vanoruramiswa nenyasha dzake kubudikidza nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Mwari akamupa iye sechibayiro chokuyananisa kubudikidza nokutenda muropa rake. Akaita izvi kuti aratidze kururamisa kwake, nokuti mukuita mwoyo murefu kwake akaregerera hake zvivi zvakaitwa kare. Akazviita kuti aratidze kururamisa kwake panguva ino, kuitira kuti ave akarurama uye anoruramisa vaya vanotenda muna Jesu. Zvino kuzvikudza kuripiko? Kwabviswa nomurayiro upiko? Wokuchengetedza murayiro here? Kwete, asi nomurayiro wokutenda. Naizvozvo tinomira pakuti munhu anoruramiswa nokutenda, kwete nokuchengeta mirayiro. Ko, Mwari ndiMwari wavaJudha voga here? Ko, haazi Mwari wevedzimwe ndudziwo here? Hongu, ndowevedzimwe ndudziwo, sezvo kuna Mwari mumwe chete uyo acharuramisa vakadzingiswa nokutenda uye vasina kudzingiswa kubudikidza nokutenda kumwe cheteko. Zvino tinobvisa murayiro nokutenda uku here? Kwete napaduku, asi tinosimbisa murayiro. VaRoma chitsauko chechina. Zvino tichati Abrahama tateguru wedu panyama akawaneiko pazviri? Nokuti dai Abrahama akaruramiswa namabasa angadai aine chinhu chokuzvirumbidza nacho, asi kwete pamberi paMwari. Ko, rugwaro runoti kudiniko? Abrahama akatenda Mwari uye akanzi kwaari ndiko kururama. Zvino kana munhu achiita basa, mubayiro wake hautorwi sechipo chokungopiwa, asi somubayiro wakamufanira. Asi kumunhu asingashandi asi achitenda Mwari uye anoruramisa munhu akaipa, kutenda kwake kuchanzi kwaari ndiko kururama. Dhavhidhi anotaura pamusoro pechinhu chimwe chete ichi paanotaura zvokuropafadzwa kwomunhu anonzi naMwari akarurama kunze kwamabasa achiti, vakaropafadzwa vakaregererwa zvakaipa zvavo, vakafukidzirwa zvivi zvavo. Akaropafadzwa munhu ane chivi chisingambobvunzwi naIshe pamusoro pake. Ko, kuropafadzwa uku ndokwavakadzingiswa chete here, kana kuti navasina kudzingiswawo? Nokuti tati kuna Abrahama kutenda kwake kwakanzi kwaari ndiko kururama. Zvino zvakanzarwo seiko? Akanga adzingiswa here? Kana kuti asati? Haana kunzarwo adzingiswa, asi kuti asati adzingiswa, uye akagamuchira chiratidzo chokudzingiswa sechisimbiso chokururama kwaakawana nokutenda asati adzingiswa. Saka naizvozvo ndiye baba wavose vanotenda asi vasina kudzingiswa, kuitira kuti kururama kugopiwa kwavari, uye ndiyewo baba wavakadzingiswa, avo vasina kudzingiswa bedzi, asi vanofambawo mumakwara okutenda kwakanga kuna baba vedu Abrahama vasati vadzingiswa. Nokuti Abrahama nezvizvarwa zvake haana kupiwa chipikirwa chokuti achava mugari wenhaka yenyika kubudikidza nomurayiro, asi kubudikidza nokururama kunobva pakutenda.
Nokuti dai vaya vanorarama nomurayiro vari ivo vachive nhaka, kutenda hakuna maturo uye nechipikirwa chinokoneswa. Nokuti murayiro unoisa kutsamwa, uye pasina murayiro hapanawo kudarika. Naizvozvo chipikirwa chinouya nokutenda kuitira kuti zvive zvenyasha, uye kuti chisimbiswe kuzvizvarwa zvose zvaAbhurahama, kwete avo vari vomurayiro voga, asi nokuna avo vari vokutenda kwaAbhurahama, ndiye baba vedu tose. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, ndakakuita baba vendudzi zhinji, ndiye baba vedu pamberi paMwari, uyo waakatenda kwaari iye Mwari anopa upenyu kuvakafa, uye anodana zvisipo sokunge zviripo. Pasina kana tariro, Abhurahama netariro akatenda kuti akava baba vendudzi zhinji, sezvazvakanga zvarehwa kwaari zvichinzi, zvizvarwa zvako zvichadarowo. Haana kushayiwa simba mukutenda kwake paakaona kuti muviri wake wakanga watofa hawo, sezvo akanga ava namakore anenge 100 okuzvarwa, uye kuti chizvaro chasara chakanga chafawo. Asi haana kukahadzika nokuda kwokusatenda pamusoro pechipikirwa chaMwari, asi akasimbiswa mukutenda kwake uye akakudza Mwari, achinyatsogutsikana kuti Mwari ane simba rokuita zvaakanga avimbisa. Ndokusaka zvakanzi kwaari ndiko kururama. Mashoko okuti zvakanzi kwaari haana kunyorerwa iye oga, asi kwatiriwo, kuna avo vachanzi naMwari vakarurama, kunesu vanotenda kwaari. Iye akamutsa Jesu Ishe wedu kubva kuvakafa, akaiswa kurufu nokuda kwezvivi zvedu, uye akamutswa kuvapenyu nokuda kwokururamiswa kwedu. VaRoma chitsauko 5. Naizvozvo, zvatinoruramisirwa nokutenda, tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu, watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatakararama madziri zvino. Uye tinofara mutariro yekubwinya kwaMwari. Kwete izvozvo bedzi, asi tinofarawo mumatambudziko edu, nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira, kutsungirira kunouyisa unhu, uye unhu hunouyisa tariro. Uye tariro hainyadzisi, nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza naMweya Mutsvene uyo waakatipa. Munoona, panguva chaiyo yakafanira patakanga tisina simba, Kristu akafira vasingadi Mwari. Hazvinyanzoitika kuti munhu afire akarurama, kunyange zvazvo munhu angaedza kufira munhu akanaka. Asi Mwari anoratidza rudo rwake kwatiri pakuti, tichiri vatadzi, Kristu akatifira. Zvino sezvo takaruramisirwa neropa rake, tichaponeswa zvikuru sei naye kubva pakutsamwa kwaMwari. Nokuti kana patakanga tiri vavengi vaMwari, takayananiswa naye kubudikidza norufu rwomwanakomana wake, tichaponeswa zvikuru sei kubudikidza norufu rwomwanakomana wake. Tichaponeswa zvikuru sei kubudikidza noupenyu hwake kana tayananiswa. Nokuti hazvisizvo bedzi, asi kuti tinofarawo muna Mwari nokuna Ishe wedu Jesu Kristu, watakapiwa zvino naye kuyananiswa. Naizvozvo, chivi sezvachakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rukapinda nechivi, uye nenzira iyi rufu rwakauya kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Nokuti murayiro usati wapiwa, chivi chakanga chava munyika, asi chivi hachiverengwi kana pasina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva panguva yaAdhamu kusvikira panguva yaMozisi, kunyange pamusoro paavo vasina kutadza nokudarika murayiro, sezvakaitwa naAdhamu, akanga ari mufananidzo wouyo akanga achazouya. Asi chipo chokungopiwa hachifanani nokudarika, nokuti kana vazhinji vakafa nokudarika kwomunhu mumwe, zvikuru sei nyasha dzaMwari nechipo chakauya nenyasha dzomunhu mumwe, Jesu Kristu, dzakadururirwa kuvazhinji. Uye chipo chaMwari hachina kufanana nomubayiro wechivi chomunhu mumwe akatadza, nokuti kutongwa kwakauya nechivi chomunhu mumwe kuti vave nemhosva. Asi chipo chokungopiwa chakatevera kudarika kuzhinji, uye chikauyisa kururamiswa. Nokuti kana nokudarika kwomunhu mumwe rufu rwakabata ushe kubudikidza nomunhu iyeye, ko kuzoti vaya vakagamuchira nyasha zhinji dzaMwari uye nechipo chokungopiwa chokururama, vachabata ushe zvikuru sei muupenyu kubudikidza nomunhu mumwe, iye Jesu Kristu. Naizvozvo, nokuda kwokudarika kwomunhu mumwe, mhosva yakapiwa kuvanhu vose. Saka naizvozvo, nokuda kwechiito chimwe chokururama, kururamiswa kunouyisa upenyu kwakavapo kuvanhu vose.
nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi kubudikidza nokusateerera kwomunhu mumwe, saka naizvozvowo vazhinji vachaitwa vakarurama kubudikidza nokuteerera kwomunhu mumwe. Murayiro wakaiswawo kuti kudarika kuwande, asi panowanda chivi, nyasha dzinowanda zvikuru nokupfuurisa, kuitira kuti sokubata ushe kwakaita chivi murufu, naizvozvowo nyasha dzibate ushe kubudikidza nokururama, kuti dziuyise upenyu husingaperi kubudikidza naJesu Kristu Ishe wedu. VaRoma chitsauko chechitanhatu. Zvino tichatiiko? Toramba tichiita zvivi here kuti nyasha dziwande? Kwete, napaduku pose takafa kuzvivi. Tingararama sei mazviri zvakare? Ko, hamuzivi here kuti isu tose vaya vakabhabhatidzwa muna Kristu Jesu takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo takavigwa naye kubudikidza nokubhabhatidzwa murufu, kuitira kuti sokumutswa kwakaitwa Kristu kubva kuvakafa nokubwinya kwaBaba, nesuwo tirarame upenyu hutsva. Nokuti kana takabhabhatidzwa naye zvakadai murufu rwake, zvirokwazvo tichabatanawo naye mukumuka kwake. Nokuti tinoziva kuti munhu wedu wakare akarovererwa pamuchinjikwa pamwe chete naye, kuti muviri wechivi ushayiswe simba, kuti tirege kuvazve varanda vechivi. Nokuti uyo anenge afa asunungurwa kubva kuchivi. Zvino kana takafa naKristu, tinotenda kuti tichararamawo pamwe chete naye. Nokuti sezvo tichiziva kuti Kristu akamutswa kubva kuvakafa, haachazofizve. Rufu harusisina simba pamusoro pake. Rufu rwaakafa, akafa kuchivi kamwe chete, zvikabva zvapera, asi upenyu hwaanorarama anoraramira Mwari. Nenzira imwe cheteyo, nemiwo munofanira kuziva kuti makafa kuchivi, asi muri vapenyu kuna Mwari muna Kristu Jesu. Naizvozvo musatendera chivi kuti chibate ushe mumuviri wenyu unofa, kuti muteerere kuchiva kwacho. Musapa mitezo yomuviri wenyu kuchivi kuti ive nhumbi dzokuita zvisakarurama, asi zvipei kuna Mwari savaya vakabviswa kurufu vachiiswa kuupenyu. Uye ipai mitezo yomuviri wenyu kwaari ive nhumbi dzokururama. Nokuti chivi hachizovi nesimba pamusoro penyu, nokuti hamusi pasi pomurayiro, asi pasi penyasha. Zvino tichatiiko? Titadze here nokuti hatisi pasi pomurayiro, asi pasi penyasha? Kwete, napaduku pose. Hamuzivi here kuti kana mukazvipa kuno mumwe munhu kuti mumuteerere savaranda, muri varanda kuno uyo wamunoteerera? Mungava varanda vechivi chinoendesa kurufu, kana vokuteerera kunoendesa kukururama. Asi Mwari ngaavongwe, nokuti kunyange zvenyu maimbova varanda vechivi, makateerera nomwoyo wenyu wose kurudzi rwedzidziso yamakanga mapiwa. Makasunungurwa kubva kuchivi uye mava varanda vokururama. Ndinotaura izvi nokutaura kwavanhu nokuda kwokushayiwa simba kwenyama yenyu, sezvamaingopa mitezo yemiviri yenyu kuuranda hwokusachena uye nokuipa kunoramba kuchingowanda. Saka zvino ipei kuuranda hwokururama hunoendesa kuutsvene. Pamakanga muri varanda vechivi, makanga makasununguka kubva pakutonga kwakarurama. Zvino makawaneiko panguva iyoyo kubva pazvinhu zvamunonyadziswa nazvo iye zvino? Nokuti kuguma kwazvo ndirwo rufu. Asi zvino makasunungurwa kubva kuchivi uye mava varanda vaMwari. Zvibereko zvamunokohwa zvinoisa kuutsvene, uye kuguma kwazvo ndiwo upenyu husingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. Nokuti mubayiro wechivi ndirwo rufu, asi chipo chaMwari chokungopiwa ndiwo upenyu husingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. VaRoma chitsauko chenomwe. Hamuzivi here hama, nokuti ndiri kutaura kuvanhu vanoziva murayiro, kuti murayiro une simba pamusoro pomunhu panguva yose yaanenge ari mupenyu chete. Somuenzaniso, mukadzi akawanikwa akasungwa nomurayiro kumurume wake panguva yose iyo murume wake anenge ari mupenyu. Asi kana murume wake afa, anosunungurwa kubva pamurayiro wewaniso. Saka zvino, kana akawanikwa nomumwe murume wake achiri mupenyu, anonzi chifeve. Asi kana murume achinge afa, asunungurwa kubva pamurayiro, uye haazi chifeve, kunyange zvake akawanikwa nomumwe murume. Saka hama dzangu, nemiwo makafa kumurayiro kubudikidza nomuviri waKristu, kuti muve vomumwe
kuna iye akamutswa kubva kuvakafa kuitira kuti tigobereka chibereko kuna Mwari. Saka hama dzangu, nemiwo makafa kumurayiro kubudikidza nomuviri waKristu, kuti muve vomumwe kuna iye akamutswa kubva kuvakafa kuitira kuti tigobereka chibereko kuna Mwari. Nokuti panguva yataitongwa nenyama, kuchiva kwechivi kwakamutswa nomurayiro kwaibata mumiviri yedu kuti tibereke chibereko chorufu. Asi zvino nokufa kune izvo zvakanga zvakatisunga, takasunungurwa kubva pamurayiro kuitira kuti tishumire nenzira itsva yomweya, uye kwete nenzira yakanyorwa yekare. Zvino tichatiiko? Murayiro chivi here? Kwete, zvirokwazvo ndingadai ndisina kuziva kuti chivi chii dai murayiro wakanga usipo. Nokuti ndingadai ndisina kuziva kuti kuchiva chii kudai murayiro usina kuti usachiva. Asi chivi chakawana mukana kubudikidza nomurayiro. Chakaita mandiri mitoo yose yokuchiva. Nokuti kunze kwomurayiro chivi chakafa. Ndaiva mupenyu kare kunze kwomurayiro, asi pakauya mutemo chivi chakava noupenyu, uye ini ndikafa. Ndakaona kuti iwo mutemo waifanira kundipa upenyu wakatozouyisa rufu. Nokuti chivi chichitora mukana wachakawaniswa nomutemo chakandinyengera, uye kubudikidza nomutemo chikandiuraya. Saka naizvozvo murayiro mutsvene uye mutemo mutsvene, wakarurama uye wakakwana. Ko, zvino chakanaka chakazova rufu kwandiri here? Kwete, napaduku pose. Asi kuti chivi chionekwe sechivi, chakabereka rufu kubudikidza nechakanaka, kuitira kuti kubudikidza nomutemo chivi chive chakaipa kwazvo. Tinoziva kuti murayiro ndowemweya, asi ini handisi womweya. Ndakatengeswa senhapwa kuchivi. Handinzwisisi zvandinoita, nokuti zvandinoda kuita handizviiti, asi zvandinovenga ndizvo zvandinoita. Uye kana ndikaita zvandisingadi kuita, ndinobvuma kuti murayiro wakanaka. Saka zvino handisiri ini ndinozviita, asi chivi chinorarama mandiri. Ndinoziva kuti hapana chakanaka chinogara mandiri imo munyama yangu, nokuti ndine chido chokuita zvakanaka, asi handigoni kuzviita. Nokuti zvandinoita hazvisi zvakanaka zvandinoda kuita kwete, asi zvakaipa zvandisingadi kuita, izvo ndizvo zvandinoramba ndichiita. Zvino kana ndichiita zvandisingadi kuita, handisini ndinozviita, asi chivi chinogara mandiri ndicho chinozviita. Saka ndinoona murayiro uyu uchishanda. Kana ndichida kuita zvakanaka, zvakaipa zviripo pandiri. Nokuti mukatikati mangu ndinofarira murayiro waMwari, asi ndinoona mumwe murayiro uchishanda mumitezo yomuviri wangu, uchirwisana nomurayiro wepfungwa dzangu, uye uchindiita musungwa womurayiro wechivi uri kushanda mumitezo yangu. Ndiri munhu ari pakutambudzika kwakadii? Ndiani achandinunura kubva mumuviri uno worufu? Mwari ngaavongwe kubudikidza naJesu Kristu Ishe wedu. Saka naizvozvo ini pachangu mupfungwa dzangu ndiri muranda kumurayiro waMwari, asi panyama muranda kumurayiro wechivi. VaRoma chitsauko chesere. Naizvozvo zvino hakuchina kupiwa mhosva kuna vari muna Kristu Jesu, nokuti kubudikidza naKristu Jesu murayiro womweya woupenyu wakandisunungura kubva pamurayiro wechivi norufu. Nokuti zvakanga zvisingakwaniswi kuitwa nomurayiro pakushayiwa simba kwavo nomunhu wechivi, Mwari akazviita nokutuma mwanakomana wake mumufananidzo wemunhu wechivi kuti ave chipiriso chechivi, uye akapa mhosva kuchivi chiri mumunhu wechivi, kuitira kuti kururama kunodiwa nomurayiro kuzadziswe matiri, isu tisingafambi maererano nenyama asi maererano nomweya. Nokuti vaya vanorarama namararamiro enyama, pfungwa dzavo dzinofunga zvinodiwa nenyama, asi vaya vanorarama namararamiro omweya, pfungwa dzavo dzinofunga zvomweya. Nokuti kufunga kwomunhu wechivi ndiro rufu, asi kufunga kunotongwa nomweya ndihwo upenyu norugare. Nokuti kufunga kwenyama kunovenga Mwari, hakuzviisi pasi pomurayiro waMwari, uye hakugoni kuzviita. Avo vanotongwa nenyama havagoni kufadza Mwari, asi imi hamutongwi nenyama asi nomweya, kana mweya waMwari achigara mamuri. Uye kana munhu asina mweya waKristu haasi waKristu. Asi kana Kristu wakafa nokuda kwechivi, asi mweya wenyu mupenyu nokuda kwokururama. Uye kana mweya waiye akamutsa Kristu kubva kuvakafa uchigara mamuri,
Iye akamutsa Kristu kubva kuvakafa, achapawo upenyu kumuviri yenyu inofaa kubudikidza nomweya wake unogara mamuri. Naizvozvo hama, tine mungava asi kwete wenyama, kuti tirarame maererano nezvainoda. Nokuti kana muchirarama maererano nezvinodiwa nenyama, muchafa, asi kana muchirarama nomweya, munouraya mabasa akaipa omuviri, uye muchararama. Nokuti vaya vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Nokuti hamuna kugamuchira mweya wouranda kuti muitwe zvevaranda vokutya, asi makagamuchira mweya wokuitwa vana, uya watinoda naye tichiti, Abba, Baba. Mweya amene anopupurirana nomweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Zvino kana tiri vana naizvozvo, tiri vadyi venhaka pamwe chete naye, kuitira kuti tigokudzwawo pamwe chete naKristu. Kana zvirokwazvo tichitambudzika pamwe chete naye, kuitira kuti tigokudzwawo pamwe chete naye. Nokuti ndinoti matambudziko atinawo nguva ino haana kufanira kuenzaniswa nokubwinya kuchazoratidzwa kwatiri. Nokuti zvisikwa zvinotarisira zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. Nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pokudzungaira kukuru, zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye akazviisa pasi pokudzungaira mutariro yokuti zvisikwa pachazvo zvichazosunungurwa kubva pauranda hwokuora, uye zvigoiswa pakusunungurwa kwokubwinya kwavana vaMwari. Tinoziva kuti zvisikwa zvose zvinogomera sokurwadza kwokuzvara mwana kusvikira panguva ino. Kwete izvozvo chete, asi nesuwo vane zvibereko zvokutanga zvomweya, tinogomera mukati medu tichimirira zvikuru kuitwa kwedu vana, iko kudzikinurwa kwemiviri yedu. Nokuti mutariro iyi takaponeswa, asi tariro inoonekwa haizi tariro zvachose. Ndiani anotarisira chaanacho kare? Asi kana tine tariro yechinhu chatisina, tinochimirira nokutsungirira. Saizvozvo, mweya anotibatsira mukusava nesimba kwedu, nokuti hatizivi zvatinofanira kunyengeterera, asi mweya amene anotinyengeterera nokugomera kusingatsananguriki namashoko. Uye iye anonzvera mwoyo yedu anoziva kufunga kwamweya, nokuti mweya anonyengeterera vatsvene maererano nokuda kwaMwari. Uye tinoziva kuti muzvinhu zvose Mwari anoita kuti zviitire zvakanaka kuna avo vanomuda, vaya vakadanwa sezvaakafunga. Nokuti avo Mwari vaakaziva kare ndivo vaakatemerawo kare, kuti vafanane nomufananidzo womwanakomana wake, kuti agova dangwe pakati pehama dzake zhinji. Uye vaya vaakatemera kare ndivo vaakadanawo, vaya vaakadana ndivo vaakaruramisirawo, vaya vaakaruramisira ndivo vaakakudzawo. Zvino tichatiiko pazvinhu izvi? Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Iye asina kuramba nomwanakomana wake, asi akamupa chose nokuda kwedu tose, angarega seiko kutipawo zvose pamwe chete naye? Ndianiko achapa mhosva avo vakasarudzwa naMwari? Mwari ndiye anoruramisira. Ndianiko achavapa mhosva? Kristu Jesu ndiye akafa pamusoro pezvo. Ndiye akamutswa akava mupenyu, ari kurudyi rwaMwari uye anotinyengetererawo. Ndianiko achatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika here, kana nhamo, kana kutambudzwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokupfeka, kana njodzi, kana munondo? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinotarisana norufu zuva rose, tinoitwa samakwai anofanira kubayiwa. Kwete, pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa, kubudikidza naiye akatida. Nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana madhimoni, kana zvazvino, kana zvichauya, kana masimba api zvawo, kana kwakakwirira, kana kwakadzika, kana chimwe chinhu zvacho pazvisikwa zvose, hazvingagoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. VaRoma, chitsauko chepfumbamwe. Ndinotaura chokwadi muna Kristu, handirevi nhema. Hana yangu inondipupurira mumweya mutsvene. Ndinokusuwa kukuru kwazvo neshungu dzisingaperi mumwoyo mangu, nokuti ndinoshuva kuti dai ini pachangu ndaiva munhu akatukwa uye ndakaparadzaniswa naKristu nokuda kwehama dzangu, ivo vorudzi rwangu, ivo vanhu veIsraeri. Kuva vana ndokwavo, nokubwinya ndokwavo, nesungano
nokupiwa kwomurayiro, nokunamata Mwari mutemberi, uye zvipikirwa ndezvavo. Madzibaba ndeavo uye naKristu akabva kwavari panyama. Ari Mwari pamusoro pazvose, anokudzwa nokusingaperi. Amen. Hazvirevi kuti shoko raMwari rakakundikana, nokuti havasi vose vari zvizvarwa zvaIsraeri vanova vaIsraeri, uye nokuti zvavari vorudzi rwake vose vana vaAbhurahama. Asi zvinonzi, kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako. Namamwe mashoko, havasi vana panyama vanova vana vaMwari, asi vana vechipikirwa ndivo vanonzi vana vaAbhurahama. Nokuti aya ndiwo mashoko echipikirwa: panguva yakatarwa ndichauya, uye Sara achava nomwanakomana. Kwete izvozvo zvoga, asi kuti Rabhekawo akava navana vomunhu mumwe, uye baba vamwe, baba vedu Isaka. Asi mapatya asati azvarwa, vasati vaita chakanaka kana chakaipa, kuitira kuti kuda kwaMwari pakusarudza kwake kusimbiswe, kwete nokuda kwamabasa, asi nokuda kwake iye anodana, akaudzwa kuti mukuru achava muranda womuduku, sezvazvakanyorwa zvichinzi, Jakobho ndakamuda, asi Esau ndakamuvenga. Zvino tichatiiko? Mwari haaruramiswi here? Kwete napaduku, nokuti anoti kuna Mozisi, ndichanzwira ngoni wandichanzwira ngoni, uye ndichaitira tsitsi wandichaitira tsitsi. Naizvozvo hazvibvi pashungu kana pamabasa omunhu, asi patsitsi dzaMwari. Nokuti Rugwaro runoti kuna Faro, ndakakumutsira chikonzero ichochi, kuti ndiratidze simba rangu mauri, uye kuti zita rangu rigoparidzwa panyika yose. Naizvozvo Mwari anonzwira ngoni waanoda kunzwira ngoni, uye anoomesa mwoyo wouyo waanoda kuomesa. Mumwe wenyu angati kwandiri, zvino sei Mwari achiramba achitipa mhosva? Nokuti ndianiko acharamba kuda kwake? Zvino iwe munhu, ndiwe aniko kuti upindure Mwari? Chakaumbwa chingati kune akachiumba, wakandiitirei zvakadai? Muumbi wehari haana simba pamusoro pevhu here, kuti nebundu rimwe chetero aite mimwe midziyo inokudzwa nemimwe midziyo isingakudzwi? Ko, kana Mwari akasarudza kuratidza kutsamwa kwake, uye kuti azivise simba rake, akaita nomwoyo murefu zvikuru pamusoro pemidziyo yokutsamwira kwake yakagadzirirwa kuparadzwa, kana akaita izvi kuti azivise kupfuma kwokubwinya kwake kumudziyo yengoni, avo vaakagadzirira kare kubwinya, kunyange isu vaya vaakadana, kwete kubva kuvaJudha chete, asi nokubva kune veDzimwe Ndudziwo, sezvaanotaura mubhuku raHosea achiti, ndichavati vanhu vangu, vaya vakanga vasiri vanhu vangu, uye ndichamuti mudikanwi wangu, iye akanga asiri mudikanwi wangu. Uye zvichaitika kuti paya painzi kwavari, hamuzi vanhu vangu, vachanzi vanakomana vaMwari mupenyu. Uye Isaya anodanidzira pamusoro peIsraeri achiti, kunyange kuwanda kwavaIsraeri kwakaita sejecha regungwa, vakasara chete ndivo vachaponeswa. Nokuti Ishe achaisa mutongo wake panyika nokukurumidza, uye achaupedzisa. Zvakaita sezvakarehwa kare naIsaya achiti, dai asiri Jehovha Wamasimba Ose akatisiyira zvizvarwa, tingadai takaita seSodhomu, tingadai takaita seGomora. Zvino tichatiiko? Tichati vahedheni vasina kutsvaka kururama ndivo vakakuwana, iko kururama kwokutenda. Asi vaIsraeri vakatevera murayiro wokurarama havana kukuwana. Seiko zvakadaro? Nokuti havana kuutevera nokutenda, asi sokunge namabasa avo. Vakagumburwa neibwe rinogumbusa, sezvazvakanyorwa zvichinzi, tarira, ndinoisa paZioni ibwe rinogumbusa kuvanhu, nedombo rinovapinganidza kuti vawe, uye uyo anotenda kwaari haanganyadziswi. VaRoma chitsauko 10. Hama, kuda kwomwoyo wangu nokunyengetera kwangu kuna Mwari pamusoro pavaIsraeri ndokuti vaponeswe, nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari, asi kushingairira kwavo havakuiti nokuziva. Nokuti sezvo vakanga vasingazivi kururama kunobva kuna Mwari, uye vakatsvaka kumisa kururama kwavo pachavo, havana kuzviisa pasi pokururama kwaMwari. Nokuti Kristu ndiye mugumo womurayiro, kuitira kuti mumwe nomumwe anotenda aruramiswe. Mozisi anonyora pamusoro pokururama kwomurayiro achiti, munhu anoita zvinhu izvi achararamiswa nazvo. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai, usati mumwoyo mako, ndianiko achakwira kudenga, ndiko kuburutsa Kristu, kana kuti ndianiko achaburukira kwakadzika,
ndiko kubudisa Kristu kubva kuvakafa. Asi iwo unoti chiiko? Shoko riri pedyo newe mumuromo mako uye nomumwoyo mako ndiro shoko rokutenda ratinoparidza, kuti kana ukapupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe uye ukatenda mumwoyo mako kuti Mwari akamumutsa kubva kuvakafa, uchaponeswa. Nokuti unotenda nomwoyo wako ugoruramiswa, uye unopupura nomuromo wako ugoponeswa. Sezvinorehwa norugwaro ruchiti, ani naani anotenda kwaari haanganyadziswi. Nokuti hapana musiyano pakati pomuJudha nomuhedheni, nokuti Ishe mumwe ndiye Ishe wavose, uye anovaropafadza kwazvo vose vanodana kwaari. Nokuti ani naani anodana kuzita raShe achaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Uye vangatenda sei kuna iye wavasina kumbonzwa? Vanganzwa seiko kana kusina anovaparidzira? Uye vangaparidza seiko kana vasina kutumwa? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko akanaka, asi havasi vaIsraeri vose vakagamuchira mashoko akanaka. Nokuti Isaya anoti, Ishe ndianiko akatenda zvatakaparidza? Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, uye kunzwa neshoko raKristu. Asi ndinobvunza kuti havana kunzwa here? Zvirokwazvo vakanzwa, nokuti inzwi ravo rakasvika kunyika yose namashoko avo kumigumo yenyika. Ndinobvunzazve kuti Israeri haina kunzwa here? Pakutanga Mozisi anoti, ndichamutsa godo renyu norudzi rusati rwuri rudzi. Ndichamutsa kutsamwa kwenyu norudzi rusinganzwisisi. Uye Isaya asingatyi anoti, ndakawanikwa navasina kunditsvaka, ndakazviratidza kuna vaya vasina kunditsvaka. Asi pamusoro peIsraeri anoti, zuva rose ndakatambanudza maoko angu kuvanhu vasingateereri uye vanokakavara. VaRoma, chitsauko chegumi neimwe. Zvino ndinobvunza ndichiti, Mwari akarasa vanhu vake here? Kwete, napaduku pose. Nokuti ini pachangu ndiri muIsraeri, chizvarwa chaAbhurahama, ndiri worudzi rwaBhenjamini. Mwari haana kurasa vanhu vake avo vaakaziva pakutanga. Hamuzivi here zvinorehwa norugwaro pandima inotaura nezvaEria, kuti akakumbira sei kuna Mwari pamusoro peIsraeri achiti, Ishe vakauraya vaprofita venyu uye vakaputsa aritari dzenyu. Ndini ndoga ndasara, uye vari kuedza kundiuraya. Uye Mwari akamupindura achiti kudiniko? Ndakazvichengetera varume zviuru 9 vasina kupfugamira Bhaari. Saizvozvo panguva ino varipo vakasara, vakasanangurwa nenyasha. Uye kana zvava zvenyasha, saka hazvichisiri zvamabasa. Kana dai zvaiva zvakadaro, nyasha hadzaizova nyasha. Zvino tichatiiko? Zvakatsvakwa navaIsraeri nokushingaira havana kuzviwana, asi vasanangurwa ndivo vakazviwana. Vamwe vakaomeswa mwoyo. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, Mwari akavapa mweya wehope, meso kuti vasaona, nzeve kuitira kuti vasanzwa, kusvikira nanhasi uno. Uye Dhavhidhi anoti, tafura yavo ngaive musungo neriva, nechigumbuso, uye nechinotsiva kwavari. Meso avo ngaasvibirwe kuti vasaona, uye mukotamise misana yavo nokusingaperi. Zvakare ndinobvunza ndichiti, ko, vakagumbuswa vakawa zvokusamukazve here? Kwete, napaduku pose. Asi kuti nokuwa kwavo ruponeso rwakauya kune veDzimwe Ndudzi, kuti Israeri ive negodo. Zvino kana kudarika kwavo kuchipfumisa nyika, uye kurasikirwa kwavo kuchireva pfuma kune veDzimwe Ndudzi, kuzara kwavo kuchauyisa pfuma yakakura zvakadii. Ndiri kutaura kwamuri imi vahedheni, sezvandiri mupostori wavahedheni. Ndinokudza ushumiri hwangu netariro yokuti zvimwe ndingamutsa godo kuvanhu vangu, uye ndiponese vamwe vavo. Nokuti kana kuraswa kwavo kuri kuyananiswa kwenyika, ko, kugamuchirwa kwavo kuchagoveiko? Asi upenyu kubva kurufu. Zvino kana chikamu chechikanyiwa chakapiwa sechibereko chokutanga chiri chitsvene, saka chikanyiwa chose chitsvene, kana mudzi uri mutsvene, namatavi acho akadarowo. Kana mamwe matavi akavhuniwa, uye imi kunyange muri muorivhi wokudondo, wakabatanidzwa pakati pamamwe, zvino mava nomugove pamwe chete nawo kubva pamudzi womuorivhi. Musazvikudza pamusoro pamatavi ayo. Kana muchizvikudza, murangarire izvi.
Hamuzimi makatakura mudzi, asi kuti mudzi ndiwo wakakutakurai. Zvino iwe uchati, matawi akavhuniwa kuti ini ndibatanidzwe. Ndizvozvo, asi akavhuniwa nokuda kwokusatenda, uye iwe unomira nokutenda kwako. Usazvikudza, asi uve unotya, nokuti kana Mwari asina kurega matavi okutanga, haangakuregi newewo. Naizvozvo, nyatsofunga pamusoro pounyoro nokukasharara kwaMwari. Kukasharara kuna vakawa, asi unyoro kwauri. Kana ukaramba uchifamba muunyoro hwake, kana zvikasadaro, newewo uchatemwa. Uye kana vakasarambirira pakusatenda, vachabatanidzwa nokuti Mwari anogona kuvabatanidza zvakare. Nokuti kana iwe wakatemwa kubva pamuorivhi womumunda pakusikwa kwawo, uye ukabatanidzwa pamuorivhi womumunda zvichipesana namasikirwo azvo, ko, kuzoti ayo anogara ari epo achazofara sei kuti abatanidzwezve mumuti wawo womuorivhi? Hama dzangu, handidi kuti musaziva chakavanzika ichi, kuti murege kuva namanyawi. VaIsraeri vakaomeswa mwoyo kusvikira vahedheni vakakwana vapinda. Naizvozvo, Israeri yose ichaponeswa sezvazvakanyorwa zvichinzi, paZioni pachabuda musununguri, achabvisa kusada Mwari kuna Jakobho. Uye iyi ndiyo sungano yangu navo kana ndabvisa zvivi zvavo. Kana zviri zvevhangeri, ivo vavengi nokuda kwenyu, asi kana kuri kusanangurwa, vadikanwe nokuda kwamadzibaba. Nokuti zvipo zvaMwari nokudana kwake hazvishandurwi. Nokuti sezvo imi makanga musingateereri Mwari pane imwe nguva, magamuchira ngoni zvino nokuda kwokusateerera kwavo. Saizvozvo naivowo zvino havachateereri kuitira kuti vagamuchire ngoni nokuda kwengoni dzaMwari kwamuri. Nokuti Mwari akapigira vanhu vose pakusateerera kwavo kuti avanzwire ngoni vose. Haiwa udzamu hwokupfuma kwouchenjeri noruzivo rwaMwari! Kutonga kwake hakunganzverwi, uye makwara ake haangarondwi. Ndianiko akaziva pfungwa dzaShe, kana akava mupi wake wamazano? Ndianiko akambopa kuna Mwari kuti Mwari angamuripazve? Nokuti zvose zvinobva kwaari, uye zviripo kubudikidza naye, uye zvose ndezvake. Ngaave nokubwinya nokusingaperi. Amen. VaRoma, chitsauko 12. Naizvozvo, ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu netsitsi dzaMwari, kuti mupe miviri yenyu sechibayiro chipenyu, chitsvene uye chinofadza Mwari, uku ndiko kunamata kwenyu kwomweya. Musaramba muchizvienzanisa namaitiro enyika ino, asi mushandurwe nokuvandudzwa kwepfungwa dzenyu. Ipapo muchakwanisa kuti muedze uye mugoziva kuti kuda kwaMwari ndokupi, kuda kwake kwakanaka, kunomufadza uye kwakakwana. Nokuti nenyasha dzandakapiwa ndinoti kuno mumwe nomumwe wenyu, usazviisa pamusoro kupfuura paunofanira kunge uri, asi ufunge nokufunga kwakachenjera, maererano nechiyero chokutenda chawakapiwa naMwari. Nokuti sezvatino muviri mumwe une mitezo mizhinji, uye mitezo iyi yose haina basa rimwe chete, saizvozvowo muna Kristu isu tiri vazhinji tinoumba muviri mumwe chete, uye mutezo mumwe nomumwe mutezo wavamwe. Tine zvipo zvakasiyana-siyana, maererano nepatakapiwa napo nyasha. Kana chipo chomunhu kuri kuprofita, ngaachishandise maererano nokutenda kwake. Kana kuri kushumira, ngaashumire. Kana kuri kudzidzisa, ngaadzidzise. Kana kuri kukurudzira, ngaakurudzire. Kana kuri kupa kuna vanoshayiwa, ngaape nomwoyo wose. Kana kuri kutungamirira, ngaabate nokushingaira. Kana kuri kunzwira ngoni, ngaaite nomufaro. Rudo ngaruve rwechokwadi, vengai zvakaipa, namatirai pane zvakanaka. Ivai norudo rukuru, mumwe kuno mumwe savadikani. Mumwe nomumwe wenyu ngaakudze mumwe kupfuura kuzvikudza kwaanozviita iye. Musatomborega kushingaira, asi pisai pamweya muchishumira Ishe. Farai mutariro, tsungirirai pakutambudzika, rambai muchinyengetera. Goveranai navanhu vaMwari vanoshayiwa, itirai vaeni rudo. Ropafadzai vanotambudzika, ropafadzai musatukwa. Farai navanofara, chemai navanochema. Garai zvakanaka mumwe nomumwe. Musazvikudza, asi muve nechido chokufambidzana navanhu vapasi pasi. Musazviita vakachenjera. Musatsiva munhu,
chakaipa nechakaipa. Chenjerai kuti muite zvakanaka pamberi pavanhu vose. Kana zvichibvira napamunogona napo, ivai norugare navanhu vose. Musatsiva, vadikani vangu, asi siyirai kutsamwa kwaMwari mukana. Nokuti kwanyorwa kuchinzi, kutsiva ndokwangu, ini ndicharipira, ndizvo zvinotaura Ishe. Asi kana muvengi wako ane nzara, mupe zvokudya, kana ane nyota, mupe chokunwa. Mukuita izvi, uchatutira mazimbe anopisa pamusoro wake. Usakundwa nezvakaipa, asi ukunde zvakaipa nezvakanaka. VaRoma, chitsauko 13. Munhu wose anofanira kuzviisa pasi pavatungamiri venyika, nokuti hakuna simba risina kubva kuna Mwari. Vane simba rokutonga vakaiswapo naMwari. Saka naizvozvo anoramba kuteerera vari kutonga ari kumukira zvakaiswapo naMwari, uye vanoita izvi vanozvitsvakira kutongwa. Nokuti vatongi havatyisi vaya vanoita zvakanaka, asi vanotyisa vaya vanoita zvakaipa. Unoda kusunungurwa here kuti usatya ane simba rokutonga? Ipapo ita zvakanaka uye uchakurumbidza. Nokuti iye muranda waMwari anofanira kuti akuitire zvakanaka. Asi kana ukaita zvakaipa, itya, nokuti iye haabati munondo pasina. Nokuti iye ndiye muranda waMwari, mutumwa wokutsamwa, anoranga vaiti vezvakaipa. Naizvozvo, zvinokosha kuzviisa pasi pavabati, kwete nokuti tinotya kurangwa chete, asi nokuda kwehanawo. Ndokusaka muchiripawo mitero, nokuti vabati varanda vaMwari, vanopa nguva yavo yose pakutonga. Ripirai vose vamunofanira kuripira. Kana uri mutero, ripai mutero. Kana iri miripo, ngairipwe. Kana kuri kutya, kuna vanofanira kutyiwa. Kana rwuri rukudzo, kuna vanofanira kukudzwa. Musava nechikwereti kumunhu, kunze kwechikwereti chorudo, mumwe kuno mumwe, nokuti anoda mumwe azadzisa murayiro. Nokuti mirayiro inoti, usaita upombwe, usauraya, usaba, usachiva. Uye kana mumwe murayiro upi noupi zvawo ungavako, zvakaunganidzwa pamutemo unoti, ida muvakidzani wako sezvaunozvida iwe. Rudo haruitiri muvakidzani zvakaipa. Naizvozvo rudo runozadzisa murayiro. Uye itai izvi muchinzwisisa nguva ino. Nguva yasvika zvino yokuti mupepuke kubva kuhope, nokuti ruponeso rwedu rwava pedyo, zvino kupfuura zuva ratakatanga kutenda. Usiku hwava kutopfuura, kwava kutoedza. Saka ngatitarisei mabasa edu erima, uye tipfeke nhumbi dzokurwa dzichiedza. Ngatiraramei zvakafanira mararamiro apamasikati, tisingaiti kutamba kwakaipa, uye nokudhakwa, kana upombwe, kana utere, kana gakava, kana godo. Asi pfekai Ishe Jesu Kristu, uye musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo. VaRoma, chitsauko 14. Mugamuchire uyo asina kusimba pakutenda kwake, musingamutongi, kana kuita gakava naye pamusoro penyaya dzisingapindirani. Kutenda kwomumwe kunomutendera kudya zvose, asi mumwe munhu anokutenda kusina kusimba anodya muriwo bedzi. Munhu anodya zvose ngaarege kuzvidza asingadyi, uye munhu asingadyi zvose ngaarege kupa mhosva munhu anodya, nokuti Mwari akamugamuchira. Iwe ndiwe aniko unopa muranda womumwe mhosva? Iye anomira kana kuti anowa pamberi patenzi wake, uye achamira nokuti Ishe anokwanisa kuita kuti amire. Mumwe munhu anokweshesa rimwe zuva kupfuura rimwe, mumwe munhu anoti mazuva ose akafanana. Mumwe nomumwe ngaazvizivire kwazvo mumwoyo make. Uyo anokweshesa zuva rimwe anozviitira Ishe. Uyo anodya nyama anodya nokuda kwaShe, nokuti anovonga Mwari. Uye naiye anorega kudya anorega nokuda kwaShe, uye anovonga Mwari. Nokuti hakuna mumwe wedu anozviraramira pachake, uye hakuna mumwe wedu anozvifira iye pachake. Kana tichirarama tinoraramira Ishe, uye kana tichifa tinofira Ishe. Saka kana tichirarama kana kufa tiri vaShe. Nokuda kwaizvozvo Kristu akafa uye akamuka kuti ave Ishe wavose vakafa navapenyu. Naizvozvo iwe unopireiko hama yako mhosva? Kana newewo unozvidzireiko hama yako? Nokuti tose tichamira pamberi pechigaro chokutonga chaMwari.
nokuti kwakanyorwa kuchinzi, zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Ishe, ibvi rimwe nerimwe richapfugama pamberi pangu, rurimi rumwe norumwe ruchareurura kuna Mwari. Saka naizvozvo mumwe nomumwe wedu achazvidavirira kuna Mwari. Naizvozvo ngatiregei kuramba tichipana mhosva, asi munhu ngaarege kuisa chigumbuso kana chipinganidzo munzira yehama yake. Somunhu ari muna Ishe Jesu, ndinoziva kwazvo kuti hakuna chokudya chine tsvina, asi kana mumwe munhu akati chakasvibiswa, naizvozvo hachina kuchena kwaari. Kana hama yako ichikanganiswa nokuda kwezvaunodya, iwe hauchafambi murudo. Usaparadza hama yako iyo yakafirwa naKristu nokuda kwezvokudya. Usatendera kuti zvaunoti zvakanaka zvinzi zvakaipa, nokuti umambo hwaMwari hauzi zvokudya kana zvokunwa, asi kururama norugare uye nomufaro mumweya mutsvene. Nokuti ani naani anoshumira Kristu nenzira iyi anofadza Mwari uye anotendwa navanhu. Naizvozvo ngatishingairirei kutsvaga izvo zvinouyisa rugare uye zvatingasimbisana nazvo. Musaparadza basa raMwari nokuda kwezvokudya. Zvokudya zvose zvakachena, asi hazvina kunaka kuti munhu adye chinhu chipi zvacho chingagumbusa mumwe munhu. Zviri nani kusadya nyama kana kusanwa waini kana kusaita chimwe chinhu chinoita kuti hama yako iwe. Saka zvose zvaunotenda pamusoro pezvinhu izvi ngazvive pakati pako naMwari. Akaropafadzwa munhu asingazvipi mhosva pazvinhu zvaanotenda, asi munhu anonyunyuta ava nemhosva kana akadya, nokuti kudya kwake hakusi kukutenda, uye zvinhu zvose zvisingabvi pakutenda chivi. VaRoma chitsauko 15. Isu tine simba tinofanira kutakura kukundikana kwavasina simba, uye tisingazvifadzi. Mumwe nomumwe wedu anofanira kufadza muvakidzani wake pane zvakanaka zvinomuvaka. Nokuti kunyange Kristu haana kuzvifadza, asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, kutuka kwaavo vakakutuka kwakawira pamusoro pangu. Nokuti zvose zvakanyorwa kare zvakanyorwa kuti zvidzidzise isu, kuitira kuti kubudikidza nokutsungirira nokukurudzira kwamagwaro tive netariro. Mwari anopa kutsungirira nokukurudzira ngaakupei mweya wokuva nomwoyo mumwe pakati penyu pamunenge muchitevera Kristu Jesu, kuti mukudze Mwari naBaba waIshe wedu Jesu Kristu nomwoyo mumwe uye nomuromo mumwe. Naizvozvo gamuchira naye sezvamakagamuchirwa naKristu, kuti Mwari arumbidzwe. Nokuti ndinoti kwamuri, Kristu akava muranda wavaJudha, akamirira zvokadi yaMwari, kuti asimbise zvakapikirwa madzibaba, kuti vahedheni vakudze Mwari nokuda kwengoni dzake, sezvazvakanyorwa zvichinzi, naizvozvo ndichakurumbidzai pakati pavahedheni, ndichaimbira zita renyu nziyo. Uyezve zvinonzi farai imi vahedheni pamwe chete navanhu vake. Uyezve rumbidzai Ishe imi vahedheni vose, uye muimbirei nziyo dzokurumbidza imi marudzi ose. Uyezve Isaya anoti, mudzi waJese uchatanga, iye achamuka kuzotonga pamusoro pendudzi dzose. VaHedheni vachava netariro maari. Mwari wetariro ngaakuzadzei nomufaro wose norugare pamunovimba naye, kuti muve netariro izere nesimba raMweya Mutsvene. Ini pachangu ndinoziva kwazvo, hama dzangu, kuti imi pachenyu muzere nokunaka, makakwana muruzivo uye munogona kudzidzisana. Ndakunyorerai nokushinga kwazvo pamusoro pezvimwe zvinhu, sendinokuyeuchidzai zvakare, nokuda kwenyasha dzandakapiwa naMwari, kuti ndive mushumiri waKristu Jesu kune veDzimwe Ndudzi, ane basa rouprista rokuparidza vhangeri raMwari, kuitira kuti vahedheni vagova chipiriso chinogamuchirwa kuna Mwari, chakanatswa naMweya Mutsvene. Naizvozvo ndinozvirumbidza muna Kristu Jesu muushumiri hwangu kuna Mwari, nokuti handingatauri zvimwe zvinhu kunze kwezvinhu zvakaitwa naKristu kubudikidza neni, mukutungamirira vahedheni kuti vateerere Mwari nokuda kwezvandakataura uye ndikaita, nesimba rezviratidzo nezvishamiso kubudikidza nesimba romweya. Saka kubva kuJerusarema kusvika kwose kunyika yakapoteredza, kusvikira kuIrikumi, ndakaparidza kwazvo vhangeri raKristu. Chagara chiri chishuwo changu kuti ndiparidze vhangeri kunzvimbo dzisati dzaziva Kristu, kuti ndisavaka pamusoro penheyo dzomumwe munhu, asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, avo vakanga vasina kuudzwa nezvake vachaona, uye naivo vasina kunzwa vachanzwisisa. Ndokusaka ndakadziviswa kazhinji kuuya kwamuri.
Asi zvino hapasisinazve imwe nzvimbo yandingashanda mumatunhu aya, uye sezvo pava namakore mazhinji ndichida kuuya kwamuri, ndine urongwa hwokuita izvi pandichaenda kuSipeini. Ndinovimba kuti ndichakushanyirai pandichapfuura noko, uye kuti muzondibatsira parwendo rwangu ikoko, mushure mokunge ndambofadzwa nokuva nemi kwechinguva. Asi zvino ndiri parwendo rwangu rwokuenda kuJerusarema kundoshumira vatsvene variko, nokuti veMasedhonia neveAkaya vakafadzwa kuti vagovane navarombo pakati pavatsvene vari muJerusarema, nokuti vakaona zvakanaka kuti vaite izvi, uye zvirokwazvo vane ngava kuti vavaitire izvi. Nokuti kana vahedheni vakagovanawo pazvinhu zvomweya zvavaJudha, vane ngavawo kuvaJudha kuti vagoverane navo pazvinhu zvavo zvenyika ino. Saka mushure mokunge ndapedza kuita basa iri, uye ndaona kuti vagamuchira chibereko ichi, ndichaenda kuSipeini, uye ndichakushanyirai parwendo rwangu. Ndinoziva kuti pandichauya kwamuri ndichauya nokuropafadza kwakazara kwaKristu. Ndinokukumbirai zvikuru, hama dzangu, naShe wedu Jesu Kristu, uye norudo rwomweya, kuti murwe pamwe chete neni nokundinyengeterera kuna Mwari. Nyengeterai kuti ndinunurwe kune vasingatendi vari muJudhea, uye kuti ushumiri hwangu muJerusarema hugamuchirwe navatsvene variko, kuti ndiuye kwamuri nomufaro nokuda kwaMwari, uye kuti ndimutsiridzwe pamwe chete nemi. Mwari worugare ngaave nemi mose. Amen. VaRoma, chitsauko chegumi nenhanhatu. Ndinoreverera kwamuri hanzvadzi yedu Febhi, muranda wekereke iri paSeniseria. Ndinokukumbirai kuti mumugamuchire munaShe sezvinofanira vatsvene, uye mumubatsire pazvinhu zvose zvaangashayiwa, nokuti akabatsira zvikuru vanhu vazhinji kusanganisira neniwo. Kwazisai Pirisira naAkwira vanobata neni muna Kristu Jesu, vakaisa upenyu hwavo panjodzi nokuda kwangu. Kwete ini ndoga, asi kuti nekereke dzose dzavahedheni dzinovatenda zvikuru. Kwazisaiwo kereke inosangana mumba mavo. Kwazisai Epenetasi, mudikani wangu, ndiye akava chibereko changu chokutanga muna Kristu munyika yeEzhia. Kwazisai Maria, akakushandirai kwazvo. Kwazisai Adhironikasi naJuniasi, hama dzangu, vakanga vari mutorongo pamwe chete neni. Vakakurumbira pakati pavapostori, uye vakanditangirawo kuva muna Kristu. Kwazisai Amupiratasi, uyo wandinoda munaShe. Kwazisai Oribhanusi, anobata nesu muna Kristu, uye naSitakisi, mudikani wangu. Kwazisai Aperesi, akaedzwa uye akaonekwa akakwana muna Kristu. Kwazisai vemhuri yokwaAristoburusi. Kwazisai Herodhioni, hama yangu. Kwazisai vari mumhuri yokwaNakisasi vari munaShe. Kwazisai Tirifena naTirifosa, vakadzi vanobata nesimba munaShe. Kwazisai mudikani wangu wapamwoyo, Perisisi, mumwe mukadzi anobata nesimba munaShe. Kwazisai Rufusi, akasanangurwa munaShe, uye namai vake vakanga vari mai vanguwo. Kwazisai Asingiritasi naFeregoni naHerimesi naPatirobhasi naHerimasi, uye nehama dzavanadzo. Kwazisai Firorogasi naJuria naNereya nehanzvadzi yake naOrimbasi, uye navatsvene vose vavanavo. Kwazisanai nokutsvodana kutsvene kereke dzose dzaKristu dzinokukwazisai. Ndinokukumbirai zvikuru, hama dzangu, kuti muchenjere vaya vanopesanisa uye vanoisa zvikumbuso pamberi penyu, vanopikisana nedzidziso yamakadzidza imi. Muve kure navo, nokuti vanhu vakadaro havasi kushumira Ishe wedu Kristu, asi dumbu ravo. Nokutaura kwakanaka uye nokubata kumeso vanonyengera vanhu vane pfungwa dzisina uchenjeri. Vanhu vakanzwa zvokuteerera kwenyu, naizvozvo ndine mufaro mukuru pamusoro penyu. Asi ndinoda kuti muve vakachenjera pane zvakakwana, uye muve vasina chavanopomerwa pane zvakaipa. Mwari worugare achakurumidza kupwanya Satani pasi petsoka dzenyu. Nyasha dzaIshe wedu ngadzive nemi. Timoti, anobata neni, anokukwazisai, sezvinoita Rusiasi naJasoni naSosipata, hama dzangu. Ini Teritiasi ndanyora tsamba iyi, ndinokukwazisai munaShe. Gayosi, uyo akandigamuchira ini nekereke yose iri kuno, anokukwazisai. Erasitasi, mubati wehomwe yemari yeguta nehama yedu Kwatosi, vanokukwazisai. Nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu ngadzive nemi mose. Amen.
Zvino kuna iye anogona kukusimbisai nevhangeri rangu uye nokuparidzwa kwaJesu Kristu, maererano nokuzarurwa kwechakanga chakavanzika kwamakore namakore akapfuura, asi zvino chakaratidzwa uye chikaziviswa kubudikidza nezvinyorwa zvavaprofita nokurayira kwaMwari anogara nokusingaperi, kuti ndudzi dzose dzigomuteerera uye dzimutende. Kuna iye oga Mwari akachenjera ngakuve nokubwinya nokusingaperi kubudikidza naJesu Kristu. Amen.